Makadise bro. Indikwana ndikunya nzukuru. Vanzi ndiri right mzukuru. Tani mbumba tukuvere kuno kwenu. Vanzi kanyandika kufara zvakanaka ere. Aiwa vatrenise bro. Kupita rato. Vanzi kuenda. Unangora kukwira kudzaripeza kuti zambo kuti anzana mudasiya tani. Vanzi kuenda kuenderato kana tombouya uchitoona kuti kabedu ari sei. Aiwa kukanganisa sekuru. Pachagadziriswa. Vanzi vaita zvakanaka muzukuru wazotoonawo. Aiwa tinotenda. Vanzi yakugadire uku pabonda kuita manta. Vanzi kutya. Wanya dzukuru. Vanzi makasimbira vazukuru. Kuti pano ndi kwenu. Vanzi ndiri right amene nimi. Pane dzina ndikupeza pamwepo. Dzina ndikupeza lochoka pamwepo. Vanzi pane zita randiri kuona riri kubuda ipapa. Chatsama pano. Chatsama ndiani? Iwe pano ndipano tidopezana kale kale. Vanzi iwe nani takamboonana kare kare ere. Tina. Tamenya nkhondo. Vanzi vakarwa hondo. Tinashe mbana. Tinashe ndiani? Ndikupeza iwepo pana wana wako wawiri adafereseri iwepo. Vanzi zviri kuona pauri iwe pana wana wako wawiri wakafa. Sure sekuru. Kakara 2 Fevereiro mwana nkara fereseri. Yeah. Vangogara makore maviri mwana achifa. Sure sekuru. Utenda udafereseri udachitisa mwana wako udafereseri iwepo utenda wafari iwepo. Zvanzi vana vako vakaisa kuti vafe chirwere chepfari kudonha buka. Wensene. Vese. Utenda wosi na wosi. Urwere umwe chete neumwe chete. Ndimwetone. Ndizvozvo ere vantu kwete. Udambokwatamba kupeza kuti tumwedzi kuchokera kukoni. Zvanzi wakambofamba here uchiona kuti dambudziko riri kubva kupi? Aedza kufamba mukati momu ndikuona zvikuramba kupera. Osaka tati tatedze kusvikawo kuno kuti tione kuti dambudziko rinopera here. Farai mbana. Farai ndiani? Ndini. Ndikupeza iwepo udambagona kali moto kayo. Vanzi ndiri kuona iwe wakambobhiruka nemota kayo. Ichokwadi sho. Adzukulu nkhani kuti chitika pamwepa. Azukuru nyaya ikiitika apa. Imwepa mudachenjeresa mashi. Imi makangwarisa zvakanyanyisa. Parafereseri pai wani mwepo chiyani chidachitika. Pakafa baba veche chii chakaitika parufu. Parufu pakabuda mombe, saka mombe dzakabuda parufu apa. Satakapuwa. Hatina kugara kuti pamwe tagowana navabedu, takangodzichengetera tichitende dzedu, saka hatisiziva kuti ndozvikuwisa here chirwere chiri mukati medzinza redu. Tanguranyi mudachita zvimwepo. Zvanzi ndaye makaita izvozvo imimi. Wakuona kuti mombe idzi ndedzibaba vedu, saka ndaitingotola madzibaba vedu. Chatsama. Iwepo udamenya nkhondo kayo. Iwe ukarwa hondo kayo. Ndikarwa hondo. Para mankhwala yakuipa yanikupeza yaudatenga iwepo. Mankhwala yaufiti. Zvanzi pano mushonga waukatora iwe wari kuona sekuru mudare mava munomo yehuroyi. Ya, zvinoita. Sure. So pamwepo mzukuru. Apa muzukuru. Ino pano ndifuna tuleweka. Hanzi na sekuru mudare mava munomo hanzi nda kuti utaure wega iwewe. Umbadza muramba. Unoziva muramba here? Mfunika na kuperekeza urunyoro.
muramba zvanzi unodikana kuupeta uchiri unyoro wakaoma unochoka wakaoma petika zikalini zvanzi kana oma upeteke zvimbe purumweno wazvinza zvakanaka iwepo ndofuna kuti nkani yako yeufiti uleweka zvanzi nasekuru mudare mavo munomo ada kuti nyaya yako yeuroi utaure wega usina kumboita kuudzirwa kuva mbana wangu shwadi uroi handirambi ndinawo aura ndio kumo ndasara ndini hapana vanolirira ndindasara hapana vanolirira vana wava zvanzi apa mudare masekuru hauna zvawataura iwepo kula kuti ndofiti na kuti iwepo ndonkulu zvanzi kula kuti iwe uri muroi nekuti uri mukuru ndindasara vanolirira vana wava muzukuru ndikula kuti iwepo ndofiti one ukakhala iwepo nofiti lati iwepo nofiti zvanzi iwe utaura wega chokwadi chako kuti uri muroi vantu hauzi ndiri muroi ndikupedza iwepo patembo ya nkhondo iwepo ukasanduka kuti chita chule iwepo ukana nkhani ya nkhondo iwepo zvanzi ndiri kuona panguva yehondo waisati waita zura zvimwezvo ndizvo seku kumo muhondo unotsvaga saka mishonga yacho manje ndiyapanduka manje saka mimi sekuru mungakwanise pamwe kuti zvipere mungatibatsirewo chiwo sekuru tanguranyi iwepo kumara vana kumara dzukuru zvanzi ndaiwe kupedza vana nevazukuru kondo zvinhu zvakaipa sekuru zvinhu saka mimi sekuru ndimungakwanise kuti pamwe mungandidzivisewo kuti zvipere sekuru saka mudhara ugara kwese ndokuti kezi kavanango nkhani mudachita dzokulikulu dzisari mukunja kuipa zvanzi nhau yamukaita imimi ikuro yainyaya yakakurisa tanguranyi mulibe kukasira tiwano ng'ombe atine neighbors zvanzi ndaiye musina kupa sekuru venyu mombe kana imwe chete papo ndokotikakanganisa chete nakuona kuti zvinhu zvacho ka tapaera chaipo chaipo khalema dzukuru nyaya yenyu vazukuru kuti khale yakumalamala pamwepa ikufunikana kuti bzadatenga mwenyi bzichosewa zvanzi nyaya yenyu kuti inyase kupera mushemushe murarame zvakanaka zvaakatora uyu zvinofanira kubvisiwa zvakakhala bzvachosewa nokuti muri mwepo mntu mukhale kuno kwenu kana zvabviswa zvinhu zvakatora baba wenyu nokuti muupenyu wenyu urarame zvakanaka muzvimba mazinzwa kana kuchosa zvimwezvo zvomwipa nomwipa wakhala pakufunikana kinyendo basi zvanzi kubvisa zvinhu zviri pamusha penyu imimi pari kudikana 500 chete haizi problem aside mangokwanisa kungoti mudharairwa zvinhu zvaizvozvo angozvibvisiwa bhozi inogona ngopera apa tasara tu chete neendera wacho baba vedu vakamuuraya saka demangoita kuti zvinhu zvaizvozvo angobvisiwa mudharairwa bhozi inopera zviri kuna imwe padzikuru zvanzi zvasarira kwamuri imimi munogona kutaudzana moga kana kubiri kuti kupana ndizvo chose zvanzi taudzana kuti mari yenyu kana muinayo ndibva ndazvibvisa yo pamusoro sekuru baba mati mushonga wayo makamutora nguva yehondo makautora kupi nguva yehondo kumalawi makautora uchiti ndewei
wahondo kuti kuita kufutika mabara wambole nyika. Saka izvinezvi muri kuti wapanduka kuita sei? Chichakuitika mukati meupenyu hwenyu? Hondo yakapera ka 1980 1979. Chichakuitika mukati meupenyu hwenyu nemishonga iyo? Apo papa zvinoitika mai nokuti pakutora hauzivi kuti zvinozokuitira sei. Saka pa ini pakufunga pamwe zvakapera maija kuona hazvisi kupera. Imimi musati matobvunzwa nasekuru mati mushonga uyu wakapanduka. Handizvo mataura? Makazviziva sekuti wapanduka? Kuona kuti vana manje vana kupera iwa kufamba bate nini hama ya babao nokuti ndipo wafisi kupera. Saka tikumbira usiku kuti pamwe ndo wangakwanisi kuti kupera ezilisi. Vana varofamba vachibata imimi. Ko imimi chii chiri kuitika mukati meupenyu hwenyu chinoratidza kuti mushonga wamakapiwa wamaishandisa nguva yehondo kushanduka kuita Datya wapanduka? Zvamunoona imimi nemaziso enyu zvisina kuti vana vakafamba. Zvinoitika nokuti pakutora mishonga hauzivi kuti iwe unenge uchitopera hauzoziva kuti zvinopera. Kana vamwe akatora mukati mahondo vamwe atova madzimo kupenga utasi nguva okutora wati zvinhu zvakanaka hauzoziva kuti zvinhu zvinokudzonga kamukumberi. Ipapo ndapanzwa. Mubvunzo wangu uri kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu hwenyu chinoratidza kuti mushonga wamakatora nguva yehondo wapanduka? Nguva yehondo mabvuma kuti maipanduka kuita Datya, handiti? Ko iye zvinezvi chii chiri kuitika? Hondo yakapera, muchiri kushanduka here? Chii chiri kuitika? Poguma zvakaipa. Saka tikukumbirawo Namuti usenga zukuru. Vanhu zukuru satendere. Yopo zukuru umarodze chaditika. Anjo zukuru noronyasa kurwa chazvikayo. Nambuti zvokunamizira yo. Bote zvokunyepera. Zukuru. Muzukuru. Yopo nofana ndore kwawamba. Vanzi iwo datu tauro wega. Umbarodza nanu. Vanzi tauro wega vanhu vaunoroya nawo kuti ndinhengi nanhengi vaunomuka nawo pakunoroya. Niso ndega siku. Kana mugeri mweka yo. Anza we aumuke wega iwewe. Ndega siku. Sure siku ndega. Saka alright mudara. Uri kuti iwewe mushonga wakatora nguva yehondo ndo wakapanduka nditi? Sekuru vari kuti iwewe unotomuka uchinoroya. Saka zviri papa. Minisikura kuti mune mishonga miviri. Mune zvinhu zvamunoita. Mune mushonga wakapanduka wenguva yehondo nekunoroya zvenyuwo zvamunotoziva kuti izvi munoroya. Kwete kuti mushonga wakapanduka. Muzukuru. Zvandikulayani pano ndikulayani zvinhu zvokusenzeka kumba. Zvanzi mudare masekuru munomu zvari kutaura mashoko yawo sekuru. Zvanzi asita zvinhu zvekutamba nazvo. Ini pano ndakakhala ndakwera. Vanzi ndini kana ndauya. Ndiripe kubuda dzasenzeka. Vanzi ndini sina kuya kutoita zvinhu zvekutamba. Khala ndabwera dzapata chiti kuti ndithandize vantu. Vanzi kana ndauya ndinoya zvinobata basa kuti ndibatsire vanhu. Ndiripe kubuda dzasenzeka. Handina kuya zotamba. Iwepo namudosenzekera. Zvanzi usatambe nasekuru mudare mavo munomu. Wazvinzwa zvakanaka? Panango unosenzeka nanango mbamwe wausenzeka nawo. Vanzi pamwe ungatambe nevamwe ndiwo unongotambawo nawo kwete mudare masekuru. Funa lini ndokutudzukira. Ina ndinoita zvinhu zvokupusirwa. Wazvinzwa zvakanaka? Iwepo muntu ukhala kula ukudziwa wekaweka kuti iwepo ulamuka. Wakula lini pano ndikudziwa lini nichitirani. Nifuna lini ndimochera ukhala ukudziwa lini choka pansi. Zvanzi iwe usamuti ini handimuke zvinhu zvaunonyasa kutoziva. Kana usingazvizive buda uende zvako panze. Ini pano nibatsudzula lini muntu ankhala kudziwa lini wamba. Zvanzi ini handisunungure munhu asingazvizive wanzwa. Muntu ankhala kudziwa ufiti wamba dziwa ndombara wani batsudzula.
zvanzi ndinosunungura munhu anoziva uroyi hwaanotoziva kuti ndinoroya ndizvishuwa ndo munhu waanosunungura mudare mavo muno musekukhala ulipo fiti kwaita kumwekwa saka pandikudai zvanzi kana usingazive uroyi aiwa zvitori nanozoke zvako kumba handisi kuramba ndini muroyi hamusi kuramba mabvuma kuti muri muroyi ngatichitanga ipa pekutanga mati imimi mushonga wamakatora nguva yehondo ndo wakapanduka wakukanganisa mhuri ndizvozvo mataura ko zvekutaura nasekuru zvekuti imimi munotomukawo muchiroya ichokwadi yawandi kunyema ndizvo zvakatanga rini izvozvo zvakatanga rini otanga nguva yacho yahondo yacho makatonoita wekutsvaga uroyi makanoita wekutsvaga here makanoita wekutenga here ndewedzinza here makayamwira here otopiwa kuabereki nekuti unopiwa naabereki wavo sani pamakazoziva kuti maakuroya mapiwa namabereki ndipapi maamakura anondakura pamakaziziva kuti maakuroya apa ndipapi ndi makatanga kuurayani kuuraya vana vazukuru vana vanguva mune vana vangani inini ini ndina 5 vana pane wamakadya ndakadya 2 wakafuna uchita makani mzukuru apa mwachida kuita nharo sei muzukuru munozinzeka neni pano uda kutamba nasekuru mudare mavo muno ini pano nimbafuna munthambo lewachadidi namburi munthambo chite zvengwamba zvanzi ndinoda munhu anotora chokwadi ani munhu anotenderera so zviri kukumbira wakhala kuti wachadidi tipamvirana kuno kwenu zvanzi watora chokwadi chako ndinobatirana zvakanaka tekuthandiza favholo ngakuthandize favholo siyo kuri wachadidi kana kukubatsira mahara nokubatsira mahara nokuti utora chokwadi chako chiri kumwoyo saka ndinoda kuti ndikukumbira sekuru kuti zvipere ipapapo muri kumhanyira kunokumbira sekuru kuti zvipere asi hamusi kumhanyira kutsanangura uroyi wenyu sei mazvinzwa ndati muri kumhanyira kukumbira sekuru kuti uroyi wenyu ubviswe asi hamusi kumhanyira kutsanangura kuti uroyi wenyu unofamba sei chamureva kuti ungobviswa chete asi kuti mureurure pachena kuti inini uroyi wangu unofamba so ndinodai ndinoroyana nanhingi mosiya chii chiri kunetsa ipapo asi kurowana namumwe munhu andega orit tazvinzwa munoroya mega ndopanototanga kukubvunza kuti pamakatanga kudya munhu makatanga kudya ani muchizoenda panani ende muchizvifambisa sei titaurirana tinashe vachinzwa ndikatanga mwana wangu ndikatanga mwana wangu zojawa zukura vana vangu muchiwanei kana madya hapana chaunowana saka munodoma sei kuti munochuza sei kuti uyu ndowanda kunodya uyu ndopanda kuenda mazvinzwa ndati munosarudza sei kuti nezvi makunodya mwana watinashe kana ndakudya mwana wangu pakuroya zvanzi munenge machiva chii chiva hapana chaunenge uchiva so idambudziko inenge uchiita nokuti vana ivavo ndovanokuziva kubatsira kuti mazoona kuti radambudziko papi imi muchiuraya idambudziko papi uraya ako ndidambudziko racho right kana muchinge mauraya moita sei munonodya sei muzukuru kana mwana wenyu mukutora izvekuroya munoroya here sekuru asi hamuzive maroyera amunoita unoziva saka taurei panangu uchita mantambaro dzarimo vanzi vamwekusha vamwe hauroye urodza urodza lini vanzi unoroya vantu hauroye vamwekutya kuroya vanzi unoroya here kana kuti kwete kudairira kutya kuti handisi muroyi muroyi vandara achingotsanangudza mabasa ako anoita usiku anhu zvachomo uchitendereza kunavo zvingaita uchita basa vanzi uri kutya unofanira kukumbura kuti dambudziko ripere bhozi zvikasamuda kuno kundalaka zvikanondokupera ana iwe
tikadzoka kumbao akunomira musha mufanira kupupura nyaya ichipera kuti zvigadzirisiro zvipere amunguzvisvisva futi asi muchiri kuuda uroyi wacho ndisikuda saka manje mutaura ingowani zvinopera sei urai saka chinonetsa kutaura chima basa enyu taurai zvamunoita usiku usiku so hondo yandikaita pandausiva ndikapiwa mishonga yacho mani handisiuziva kuti ndiye akutokanganisa mhuri kuona ona sekuru imimi vana venyu vachifamba vachiuya vachibata imimi makambozvitsvaga here kuti zvokutaurwa nevana kuti ndini ndiri kuroya vana tomboti hamusi kuzvisa makambozvitsvaga tikaedza kufamba navanhu makabatwa kuti nawo ndihama yababenyu kubva pakashaya vana vako iwe uchifamba zviri kunzi chii tikungobata mudhara yeyo chete tikafamba pamwe tinoziva mudhara yeyo nevamwe pamunini vasara kusongoti kungoti marebhasi chete ndo yangoita yaita shoma ndopa tangokwanisa kutakura vari padhuze tichita ngatiende tinonzwa pane kumwe kwatanzwa kwakamira sosososo tichingorayiridzwawo nevanhu vamwe vakatobva futi kunoko vaitohwarawo futi vakatorapiwa vakatopora saka isusu ndopa takanangawo nenzira inoiti kubva tasvika kunoko ndopa tikauya naye mudhara kwese kwatinofamba mudhara yeyo hatimusiye tinofamba tinani nekuti ndiye akatisoda achibatwa tichimubata hapana patinotoyo hatitadzi kumubata so dambudziko rokuti ripere ndopari kurega kupera nenyaya yekuti hatisi kuoneka kuti chii pamwe anenge achitozvivhara ndiye here tizive regai tinzwe kwaari mudhara muda kuti zvipere ndimuri kuzvivhara muri kuzvifambisa sei mateka uroi ndiwo kusiyirwa mushonga makatora ngova yehondo chamuri kuda imi chii inini ndikuda kuti zvipere nditsvaga kuti sekura zvamuda kuti zvipere ndezvipi zvamuda kuti zvipere zvese uroi hupi munoroya sei wamuda kuti upere uyu munoroya sei mamukiro yamunoita nomashaniro zvinhu zvamunoshanda nazvo zvamuda kuti zvipere ndizvo ndiri kubvudza isi tipese kurunguva vaite shungu dzenyu vapedzi ndala hazi kubvunza izvozvo akubvunza kana makumuka makasei taurai nawe usiku zvamunoita usiku mishonga ndingapanda ndiyaitana usiku handikwanisiso mishonga ndingapanda ndiyapanduka kuti vanhu venyasi vanangu imi muri kupomerwa mhosva isiri yenyu sekuru zvokuti muri kuuraya vana nevamwe kunyebero handiti hamusi kuziva kuti zvinofamba sei muzukuru wakarudza rinotsidzoka kuorera kuita kumweka zvanzi kana usingazizive sununguka zvako dzoke kumba kwako unamiza waipo urikufitwa ita zvokunyepera hauna uroi urikufitwa hauna uroi dzoka zvako matinzwa hanya sekuru hamuna uroi dzosununguka henyu bwirira nomuya dzikuru muri bofiti ari bofiti mwe zvanzi dzoka zvenyu kumba hamunai muroi baba wenyawa siufuna kuchita makani naini paranga ndotonga chaita nharo nainini keyo sandarawo kula muzvichota iwe panzikuru iwo muzukuru tsopanopa nofuna kukulakizvamba apa zvindanyanya kukuratidza masimba yangu sandutsa iwepo kuti uchite kuti nguino mumbagari wepo ndakusandutsa iwe ane ndokuita mabasa yako yaunoita kuti ndizokusunungura unenge wakutobhadhara nakuchosera zvinhu zvako zvaunazvo ndoba ndakuisira zvinhu zvaunazvo zvako zvinhu zvaunazvo izvozvo leo rudo jewanana wepo hanzi taura kuti ukajayani nani mazita yavo mazita yavo ndikajawo
mudare masekuru muno mubva wasunungurwa zvako. Ndajano Mazita yawo kaje ani nani? Ndikajacho mazita zukuru anangu bana ndokujira mwana. Amuchikwanisa kutaura mazita yawo asi makangodya chete. Makabana musingazivi. Kana musingazivi. Wazalika kuise demo tukatupia. Mwanzo mashoko kutaura wewe nzikulo kupa udapale ulipi. Vanzi kuuraya ukauraya here kana kuti hauna. Tenga kabasera madzi. Fulo josera zvinhu zvacho. Ngalambe ngandi. Mbabire mwe. Ndivana wangu. Kuja udaja ulipi. Kuja ukaja kuti hauna. Pamwe ndichapepa, ndichakonya wakaja unongotaura mazita yawo. Ndaiza kuti mbana wangu ndikaje ko ningalambisi ndinzubeka. Sotsopora kufuna kubvisira zvinhu zvakuti Vanzi pari zvino mudare masekuru muno mada kubvisira zvinhu zvako zvaunoroya nazvo pamabasa eusiku. Azviro. Wazinzwa? Ufuna rufiri ukari kumana. Vanzi uri kuda kuti uroyi hwako ugare wapera here? Uperisi. Kuti vana anondibana anonditema nazvino. Zvinhu zvezvikatode kupera ndakoti kuenda kogwa. Kutotera nzira. Bozi vana vayo. Ndalova. Imanzi kula ndikuthandiza. Vanzi mira muzukuru ndikubatsira wanzwa. Semuntu ukakhala kuwera nambuti mbochita zvinhu zvokushanga. Vanzi munhu kana wapinda mudare masekuru munomu wakuda kubatsirwa usaita zvinhu zvokutenderera. Pano ndimbochita lini zvokushanga. Vanzi nina mudare masekuru muno haite zvinhu zvokutendererwa kudai. Ine pano ndimafuna mvindu para mvindu yapfiti. Vanzi noda akuru chaiwo chaiwo uroyi. Umba. Kuzvinzwa? Ngano mafona ngano. Vanzi ndova ndinoda muno mudare masekuru. Superba ndofuna kuti uchosere zvokwera nazvo. Zvanzi pari zvinozvi ndakukubvisira zvinhu zvauya nazvo iwewe zvaungasingazoiti zviriko. Ndakhala ndozvichosa kuviri kubereki. Zvanzi kana ndakubvisira iwewe mari yangu inouya rini mudare masekuru. Ndikototsvaga kuti nguva pamwe ndinozvina. Vana vangu vangu ndichitendere baba. Imwe. Imazukuru. Kakhala ndikuchoserani imwepo ndikuthandizeni nkhani yafalasmendo ikhali yakumalavara kuviri ngwererindi. Zvanzi imimi mudare masekuru muno mubatsirwa dambudziko renyu ronhau yerufu neke chingoitika mukati memusha menyu. Mari yavo inouya rini mudare mavo? Mangwana. Chabona zvikuru. Zvakanaka vazukuru. Regerai ndikuthandizeni mwava. Vanzi regai ndikubatsirei manzwa. Basta yakwera naye rwa. Bhegi rawauya naro riri kupi? Batai mega ikomo. Fungura mwava. Vanzi vhura imomo. Ndikutawa. Vanzi usatize ka. Chani mwenye. Chicho. Chicha
bviswa mubhegi mako nasekuru. Chani kwa. Chichi. Unziziwa nzali. Unoziziwa ndauziziwe. Ndizviziva ndirambe ndizinjangu ndirambe. Yavanda kugwagwisa kutona zvinhu zvanozosetati. Tembo ya mkondo ukasanduka chiyani wewe. Nguwa yehondo aisanduka chiwewe. Ndisanduka kana kwa chichungu. Funga kwa. Vara. Tise na hivi tise vyangu. Ndizisiya. Exactly. Azukuru mazibeza zvintu zvonkana na tiwana. Vanza vazukuru mazvona zvinogara nasekuru venyu. Ndazviona tu. Nambode zvintu zvakwenu zvintu. Asi zvinhu zvakanaka izvi. Zvintu zvakuipa mukukara mumwoyo zvimwezvi. Zvinhu zvakaipa kugara nazvo mumusha. Siye akafana kupamba afana zvimwezvi. Kana akuda kuuraya paipai panguva yake kuti wakuda nyama, kudya nyama yemunhu, anoshandisa izvozvi. Tembo ya mkondo dzina racho akaichitwa chure kamwe. Nguva yake yehondo uyu aishedza kuti chure kawezura. Yakayamba kuminyiwa mkondo akasanduka kada chiri chure imwe. Uyu kana nguva yakuti vakuita zvehondo paipai aibva asanduka ita zura futi. Ate anangu anga mari pamwepo kupewa umwe akapewa lino umwe. Vamwe sangapere kuurayiwa asi anga singaurayiwe. Ndikunamisa? Ndikunyepera. Pana muntu mnanga kulana dzina rakula kuti Malezinya mbani. Pane zita riri kubuda mudare mavo munosekura nonzi Mariazinya. Ndiani? Ndisiso wavo ndalayo. Iwe tangu lenye uri kukwera na Malezinya wewe. Zvanzi iwe muzukuru sei usina kuenda Mariazinya kudare kwa sekuru. Papa sekuru ndikukwanisa kuti tumuuzewo iye. Pamwepa pana ndende wa Gaza ndikupeza pamwepa kufuna kujosewa uri pamwepa Malezinya. Zvanzi sekuru vari kuona pane mudende weropa uripo uda kubvisa kumba kwa Mariazinya. Hanzvadzi yako. Wafuna kandi Malezinya akwere papano. Zviri kudikana kuti Mariazinya auye kuno kudarira sekuru. Si pamwepa dzikuru kuthandizani, ine kuthandizani ngakuthandizeni. Si nkhani ano nofana lino kukunamizana kuti pamwepa zvingakhale zvokumalamala pamwepa. Malezinya zvakakhala zvipi kuchosewa zvaMalezinya nakuchosewa upfiti Malezinya. Mumuyi munkhani afarasimende imalalini. Zvanzi vazukuru yekubasa ndingakubatsirei zvenyu. Kana Mariazinya asina kuya kunoku, asina kubetserwa Mariazinya kudarira sekuru, nawe rufa ipere mumhuri dzenyu. Imwepo muzakhala kuti panangu tiwari adatikonzera zvintu zvambadzwa leni. Pano nemakhala ndikukonza zvintu zvambadzwa. Zvanzi munenge makufamba chiti sekuru vai vatigadzira zvinhu zvaasingazive. Sekuru anoda kugadzira zvinhu zvinonyatsa kufamba negwara razvo chaizvo. Nozvimba? Mazinzwa? Simwe tingamuchosa tingamuchosere. Tikakhala tamuchosera umweyu inde kuchosa tinkhala tachosa zvacho umweyu. Zvamalezinya zvakhala tipochosewa. Mumuyi nkhani afarasimende nkhale kumalalini. Zvanzi uyu ndingamubvisire. Ndamubvisira nditi. Nawe rufa aizokwanisa kupera nokuti Mariazinya anenge asina kubvisirwawo zvake. Tichamutakura. Malezinya akufuringana takwere. Mariazinya ari kudikana kuti auye kuno kudarira sekuru. Obva abvisirwa. Tichawafonera nkhani afarasimende nkhale kumalamala. Nawe rufu mumhuri ibva yagara yaganhuka. Iyo penzukuru. Iwo muzukuru. Pano zvinango nkhani yandikupedza pamwe pachiyani chimbochitika kutolo kwako wewe. Zvanzi pane imwe nyaya ari kuona muno mudare mavo sekuru. Chii chinomboitika kuhope dzako iyoyo? Zvokungorota zvokungovhiringidzwa so hauzivi kuti zvinofamba sei kana kuti ndo zvigurupu zvacho zvozvere kana kuti
nongo chingovhiringika ndikupedza kutura kwako wepo nzukuru. Ndikuona iwe kuhope dzako yo mzukuru. Tsiku na tsiku nkhala kupedza udakwira mphondolo wepo. Zvanona usiku zuva nezuva rega rega unenge unorota wakakwira mhondoro. Sure sekuru. Zvimwe zvinombochitika pano. Ndizvo zvinoitika kana kuti kwete. Nkhani ikafuningana pamwe panzukuru. Nyaya ingachidikana pa mzukuru. Umwe dandoferesera umwe afuna kusira iwe kuupfedza. Zvanzi uyu ndachinzi afa uyu. Panguva yake yachifana kufa kana akafa izvezvi uroyada kusira iwewe. Ndimba. Wazvinzwa? Ndizi zimoturo zere zimbakhala zimutogwera kuna iwepo basi. Ndo hope dzinogara dzichiuya kwauri iwewe nguva nenguva paunenge wakarara. Saka kuti zvipere zvinopedzeka here. So panopo tikakhala tachisa zvimwezvi tikakhala tazvishoka zvimwezvi. Ndikufunika lero zvimwezvi zvishokewe. So tinati tazvishoka zvimwezvi pakufunikana mumbuzi yamuropa. Zvanzi nokubiriza kumarapalasi. Zvanzi ipapa tabva ipapa nditi takabvisa izvi zopiswa nhasi nembudzi yochekwa ibvitorwa ropa racho nemari yakapera basa isingashande mabhera cheki kana mabhondi tiganze tikhale tikonze pamwepo tikhale tikumaramara si zvimwe zvidatingona kuviri nokuti izvozvo yaragufuro kurambana kwevanhu nokuti akazotora nemari kwakurambana. So imwepo awiri mumukubwelera kumwe palipo kwakupita umwe. Zvanzi imimi muri vaviri muri kudzoka kumba uyu hapana kwari kuenda muzukuru. Mazvinzwa? Mubwere nakuviri zvimwe zvishoke kuitani mukatinga kuviri. Zvanzi endai munotora mari izvi chizvipise izvi zviri kupedza mhuri izvi. Sudzukani nzukuru. Anzi sunungukai zvenyu Zviro kukhala panje. anzi enda unogara panze. Wow. Iwepo. Iwewe Saka mari yemaovheti muri kupiwa here mudhara? Akana. Ko Mari dzacho ndigadzirisa ndibeka. Apo ko imwe 50,000 yakamboya hamuna kupiwa? Ndino. Kana mupenjeni hapana? Panidwa. Makambonyoresa? Panyoresa manja zvinamandi sezvobira. Matongoti kuroya uri nani zvako? Zvakanaka isimuka isi. zvienda zvenyu panze munogara. Ikanyunguwazi. Tusiya begito chabangu. Tusiya ichi. Nyamura bibira kukhala panje. Takuna tenda kugara panze. Nambuto kulamuka kukhala panje pamwe. Adzakona kutiza kana. Anza kuchemera dzukuru wangu mupite kazvishoka. Zvanzi anozokushedza sisi vazukuru tobva taenda kunozvipisa. Ikanyunguwazi.